uzororo Christmas zvavaita ndezvekuti izvo kune motokari dzine vanhu vari kuya kuzokwira mabhazi. Mota dziya zvadzinoita dzinouyawo zvakare zvichipinda murengi mabhazi. Yes. Kana kuuya dzichidomira kugedhi dzichiburusa vanhu kugedhi rinopinda mabhazi, zvinoita kuti pamusika apa vanhu vasakwanise kufamba, motokari dziwandise. Mapurisa zvavaita ndezvekungokumira kungoti hakuna motokari diki iri kupinda mumusika wemabhazi, nokuti musika wemabhazi ndiwe mabhazi chete nevanhu vacho wovharwa pasi. Ende vakatomira vachiti kana uri mota diki enda uko, rodhi iyoyo haisi kushandiswa. Tati ndiko chii? Ndiko mabhazi. Chinove sando dzokuti pabva paita order mukoma KB, mota dzakasisa loki, mabhazi achibuda, mabhazi achidzokera. Last year chaipa nenguva yekuti mabhazi kuti ribude mukati riende panze raitora 30-40 minutes kana 1 hour kuti riende. Asi nhasi pari kufambika sando kumapurisa. Ndapa sando kudaro mukoma KB. Ivo mapurisa zvakare vashevedzera zvakare mukoma KB. Inzwa nyaya dziri pano. Pane nyaya yakaitika yekuti kune mukadzi akarohwa chadonha. Ndiri mumwe akatosvika akatobatsira kupa mukadzi uyu iri mari yebhazi. Achibva munzvimbo yemhondoro akabirwa mari $389 mushure mekunzi handi yetinogovana apo akabereka mwana kumusana. Hayozotenga zvinhu zveChristmas. Anga adonhedzerwa mari yakawanda sei? Anga adonhedzerwa mari iri musokisi yakasungirizwa kunze kune 5 years. Right. Asi yakabombana mukati ari mabondi. Zvikanzi chisiye yenyu pano takunogovana. Pakasiyiwa neiyi vachienda kunogovana uye vakati polisi tinozoonekwa vakutotiza amai vasara vega kwavasiya mabhegi nezvinhu nemari yavo zvarohwa zvaenda. Kune mukadzi akabva kukaroi akarohwa mari inokwenda kuita iyo $713 mushure mokuitiwa nyaya yekunzi fembera mhuka. Itsurei. Right? Kuti tsuru ikambai asi muchawina mari yenyu ×2 ndokubva arohwa. Ende ndakumbirwa kuti izvo tizivise vanhu kuti izvo vanhu vese vamuri kuona vakaungana pavanhu vanenge vachiita zvemari izvi hakuna mumwe munhu ari kubheja. Vanhu ivavo vanhu vavo vatori nevakadzi vamoneka vakabereka vana, vatori nevamwe vana vadiki kungoita senge vanhu vakasangana but riri timu rimwe chete. Musaenda ipapo. Ende chokwadi chiripo ndechekuti ungabva kugoko here, ungabva mutora shanga kana kubva kubhowera kuzowina 1000 kumbari kuharare. Kana kupinzwa basa chinzi aiwa paita basa pano. Iwewe manje. Vanhu please tapota kune mbavha kunze uko zvezvokuti aiwa paita basa siya maparticulars ese wallet yako panze wombopinda mukati. Vakomana vakado chimaster chigame chavo. Vakachimaster chigame. Vari kumanyana. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba, mukati mekutsudzura, mukati mekufafaidza. Wamukaseko wandiro chief inspector hodobo ndisikagangana inspector mafanda. Havakuda chimuti inspector mandisodza handikangana inspector mujera pamuchena sergeant hotspot kana kuti mbuzana vakabuda chimuti handikangana chiita kuti iye sergeant chikwanda vakabuda chimuti constable marenga aka chera handikangana constable mbwando masiziva wamukaseko constable chaza hakabuda chimuti constable chibhora chakoronga hakabuda chimuti pamuchena constable chitenda handikangana wanichiita kuti constable nzombe vakabuda chimuti kwanzi handichisiyi charemera dzinja chiri kumhanya nechimuti chakatsimbirwa paka